guys, kusvika huko kusvika here guys, tarisai muone kwatofamba nako. Izvozvi 10 o'clock dzeusiku, saka ndauya kuzotambigwa kumain road because handizozivi makona nekufamba mukati mejokoto mese munomu, handizomuzivi. Maona manje kunomuda kwazvo, hakuna kumira kwazvo zvachose. Jokoto rose richifambe, the entire Jokoto rose. Jokoto mega big. Guys, tareo patopinda nako. Wozviona? Unofana tomirira imwe mota itange yainda. Uchitonyengerera. Saka ndototevera nekwese uko kwavari kuenda nako. Wozviona zvo. It's not easy. Wozviona zvo. Dada murwisi. Murwisi. Wewe sondonyura Jesu. Sondonyura Mwari. Iwe. Verisa oinda Mwari. Aya. Nozode yako. Kachikudzai kuti kunoshandikwa, tunodambuka. Uchishanda memwana neusiku kudai. Neusiku anwe nawo mshando. Hapana kumira kwazvo. Zvokwadi hapana kumira kwazvo. Kuri kungotevera matwins. Latupute. Ziputsodo. Dangokuradzai kuti patinomboinda dzimwe nguva ka, it's not as easy as many people think. Ona haungodi murodhi wotopinda pambazvo, unotombofamba nemujokoto. Ngoti zvaive pamwe nzvimbo ino haina zhou, zvokuti dai kwakuri kumwe kune zhou tatosangana nadzo izvozvi. Tatosangana nadzo usiku izvozvi dzatova past 10 dzeusiku ndo pandasvika apa. Ndiri kungoinda asati asvika. Wozvionawo muzowisa kana tozhamba kuti unochibagwadziwa vanhu we. So imagine ukaita problem nemota seizvo zviri mujokoto muno, unowana makanika hakuna unombauya, unovatamo. Nazvizvikara motopedzerana, motomboita ushamwari nazvo. Ungagodi zvokwadi. Tichingoinda chete. Hamotosvika after how many minutes? But tichingoinda. We are still going. Uona manje.
iyo convoy yangu iri kumberi kwavazotambirawo navo. Samuona kuti kuno kumajeska sokuzivi nyangwe ndoga, saka unotofoona kuti vedu ndosvika inondodiko zvino. Apa ine hope dzandikaka dzandidhambisa mai mwana ndokureva lema. Ndangova munhu ungonzi ungosvika, kana asvika okazovata mangwa atomukira. Tasvika. I think vanhu vatovata.